hapana chinochinja kuti tiri vana veZimbabwe. Isu seyoung generation vanozviziva kuti the onus is on us to fight and pave a way forward pamatambudziko atakatarisana nawo. Takaita a cosmetic approach kuma-problems enyika for a long time. Asi hatidi kushora kuti nyika yedu ine vanhu vanoda runyararo, uye zvakare nyika yedu ine vanhu vanotya Mwari. Asi tikatarisa zvaakuitika mazuva ano nekuda kwecorruption iri munyika, uye nekuda kwekubatirira pasimba rekutonga instead of utungamiriri, unoona kuti tasvika paya panonzi neBhaibheri, kana mukaona nyangadzi yomira panzvimbo tsvene tsvene, right, moziva kuti zvaendwa. Saka munoona kuti isu semhuri yeZimbabwe, corruption yedu haisiri kunyika, iri kumachechi, irizve zvakare kunyika. Pava nemarriage pakati penyika nekereke yaMwari. Chokwadi chava kusvibidzwa. Takaona rimwe zuva vachitaura zvikanzi tsvimbo yeushe haingabve pakati pemakumbo ava Mnangagwa. Ndo zvinotaridza kuti nyika yedu yarasika zvirilegendary. Asi isu tinofanirwa kuramba takamira nechokwadi, nekuti Mwari ndiye mutungamiriri kugeneration inouya. Ndo zvazvakaita. Chero nguva yakabva Israeri, Mwari vachishandisa Mozisi, vakashanda naye kusvika pauyuthi hwake, kusvikira paanonosvika mujinga reKenani, voti chimbonozorora, regedza Joshua naCaleb vatore vana veIsraeri vaende kunopinda muKenani. Nekuda kwekuti kana upenyu hwevanhu hwakuchinjwa, kunosimudzwa mhare dzevechidiki kuti dzigone kuenderera mberi nechimurenga. Saka conviction yandiinayo ndeyekuti vatangi vehondo havasiri ivo vanoipedza. Ichocho ndo chokwadi chatinoziva. Vatangi vehondo handivo vanoipedza. Ndo saka makanzwa nezuro ndakataura ndikati mbuya nehanda nasekuru Kaguvi nevese vakatanga chimurenga chakazotipa rusununguko rwatiinarwo in their segments, chimurenga 1, chimurenga 2 zvichienda nemanamba azvo. Havasiri ivo vakazonogara kuLancaster House Conference kwakazouya rusununguko, asi vakatotanga, vamwe vakatanga vakatofira chimurenga ichocho. Ndakataura nezuro ndikati we have got a very good example. Musoro wambuya nehanda vakambenge vadurura chiprofita chavo chavanoti mabhonzo angu achamuka. Nanhasi hausati waita vanoutevera kuBritain. Uri kudzidzwa nezvavo kuhistory yevarungu, asi nyika yedu tinoti takatora. Saka muchaona kuti matambudziko atiinawo haasiri matambudziko comrades vari kuchema vari musango, vachiti vanoda kudzoka kumusha according nechivanhu chevanhu veZimbabwe. Asi muchaona kuti tine zvimwe zvakakosha zvaifanirwa kunge zvakagadzirwa asi zvisina kugadzirwa, including the fact yekuti rusununguko rwatiinarwo haruna dignity munyika yedu yeZimbabwe. Musoro weakatanga chimurenga chakatipa mukana wekuti tigosaina madeals nemaChinese kuti vaputitse makomo edu nhasi uno. Musoro wambuya nehanda uri kuBritain kutaura kudai.
Asi guwa raSisi John Rhodes atakanongedza nepfuti zvizukuru zvake tikarwa kusvikira tati taakusununguka semhuri yeZimbabwe yevanhu vatema, uri pamatopos, nzvimbo inoera yeZimbabwe. Mubvunzo wangu toti rusununguko rwatiinarwo rusununguko rwekusevha isu here, kana kuti pakaita kutaurirana kuti ngatiitei ceasefire based nekuti tigotora zvataida munyika yenyu patakakupambai nedzimwe nzira dzinobhenefita vashoma, kana kuti toenderera mberi nechimurenga? Ndava tinaro kadambudziko ratinoziva kuti vamwe vachingobva kuhondo makaita dzimba, vamwe mukafamba nedzimotokari dzinodhura. Tiri kuzvinzwa kama war veterans anotaura. Vari kunhonga svosve nemuromo nhasi muZimbabwe vane zvironda zvegidi nekuti dzimwe pfutika dzaishandiswa dzairema. Saka mamaki epfuti vanawo pamafudzi, asi vanhu ivavo vanenge vachitsva nezuva vachimiririra mari dzema war veterans opuwa $20 yaanomirira pabank for a long time and a long queue. Ndo nyika yedu. Ndivo kazvakare vamakuti ngavaunze mari kutenga ivhu, matitle deeds. Rusununguko rwatiinarwo rusununguko chairwo here, kana kuti inhaurirano pakati pevakange vakatipamba nesu vari kurarama zviri nani? Ndava hatidi kakuramba tichitaura nenyaya dzezvigananda. Zvigananda zvinoita mari, but mari idzodzo dzinouya nemabriefcase, uye goridhe rinobiwa varidye vachiisa mudumbu mavo. Lithium inobiwa havaise mudumbu mavo. Ese maminerals ese ari kubiwa havadye. Zvine kwazvinoenda. Anotambira zvinobirwa Zimbabwe sehupfumi anoshandisa mukana upi werelationship uye nani? Lancaster House Conference yakatipa simba rekuzvitonga kuzere, asi simba rekuzvitonga kuzere ndo rasiya maticha asina mari, manesi vachichema. Ndiro kasimba rekuzvitonga kuzere rasiya madzibaba vana Mujibha nana Chimbwido vachichema svika patiri nhasi. Ndiro kasimba rekuzvitonga kuzere rakonzera kuti abva zera anotsvaga basa kunze kwenyika. Ndiro karatiinaro izvi. Vana baba, mibvunzo yatiinayo sevana vechidiki. Izvezvi mbavha ndidzo dziri kutonga. Vane mhosva chaivo havasungwe. Ndava mari yakura kupfuura dignity yenyika. 2004 pakamboita rimwe bhengi rainzi Barbican Bank. Vazhinji venyu munoriziva. Founder webhengi iroro akanga ari Mutuli Ncube. Zimbabwe ikatanga kusheka economically. Asi 2004 pakaonekwa kuti this bank yakanga ichiita the fraudulent foreign exchange, yakanga isiri pamutemo, shanda nema insider loans, chiita zvakawanda matransactions akanga asinga benefit vana veZimbabwe. Moteerera nekutarisa
the history yebhengi iroro muchaona kuti the partner akanga ari president wedu kusvikira Gideon Gono akange ari governor panguva iyoyo akange akuthreatena kuti bhengi iri ngarivharwe. Rovharwa, Mutuli Ncube ndokutiza kaenda kunze kwenyika. Tozviziva. History is recorded. Aenda kunze kwenyika Mutuli Ncube haana kudzoka kusvikira governor vanoti mafinances vese, vanhu vese vanosenza nemafinance, mabankers vakabuda kunze kwenyika muchitiza the blitz, dzokai tigobatsirana kuvaka nyika nekuti yava kusheka economy. Mafingerprints ekusheka kwenyika vamwe vari kutungamirira nhasi vanawo. Haana kudzoka. Ndava aiziva the level of damage yaakanga aita through the Barbican Bank. Asika Mutuli Ncube was the friend of our president. Tozviziva is on public domain. It's on public domain. Tine victims today veBarbican Bank vasina kumbowana any repercussion, vasina kumbowana any compensation. But life goes on. 2017, President Mnangagwa accumulated the office. Vaka assume the presidential office. Not later after 2017, Mutuli Ncube, finance minister, akudzoka kubva kunze kwenyika achigozobata homwe yenyika. Ndo matambudziko kaatina. Svika level yatakuti machief vanotengerwa dzimotokari gore negore, but zvipatara zvichidoneterwa maambulance naWikinel. Ndo zvazvakaita. Machief, isu tiri vana venyu. Tiri kuuya kwamuri futi tichiti, which side are you? Please join the masses. Ndo mashoko atiri kuuya nawo. Uyai kurutivi rwemasi. Ndava very soon tiri kutuma vana venyu kuti vauye ikoko. Chatanga kugamuchirawo vaenzi vanenge vachisvika vachiti baba, munoti kudii nemaChina vari kutsemura matumbu evana vachishandisa mapanga. Mainvestors enyu akaunzwa napresident vanosenza nevana asi vakabata matanda uye nemamachets. Munoti kudii nawo? Vari kuuya vachibvunza kuti munoti kudii nemainvestors vari kuti kana vakubvunzwa pay vanotanga kunongedza munhu nepfuti. Imi munoti kudii? Maheadmans muri kugamuchira mabhasikoro kaimi ari kutengwa neregime. Munoti kudii? Kare waiti ukapfuura nepapari Nyatwa uri mubhazi wainzwa kunuhwa kwemishonga. Munoti kudii neregime iri kunyima manesi mari vakupota vachitora mishonga yacho iripo vachiisa kumaprivate pharmacies emadokta anouya achisenza 30 minutes oita 3 hours achiatenda mapatients kumaprivate surgeries. Imi munoti kudii nazvo? Munoti kudii? Nana baba vakasenza macompanies akavhara mari dzavo dzikadyiwa neNASA.
Nasi, whether why contribute $300, whether why contribute 50 cents, unowana inonzi blanket pay. Saka tiri kuti imi munoti kudi. Zimbabwe iyi inhaka. Mukaitengesa nekuda kwezvinoiswa patafura nhasi. Vana venyu vane vana muzi uno. Imi muchaenda. Vana venyu vanosara nei? Pane zvimwe zvaisa paradzwa nekuda kwekuti vanoite the pride of the nation. Tikafamba muZimbabwe kune nzvimbo dzakapegwa dzikasabatwa kwainzi kuchengetedza upfumi, nekuti upfumi hwenyika kahupinde mumabhengi. Kaona chaunoona nemaziso ako chinoparara chinhu ichocho, neBhaibheri ndozvarinotaura. Upfumi hwenyika humwe hunochengeterwa muvhu, asi kama investors enyu aya akuchera kusvika mujinga medzimba dzevanhu vachisiya makomba. Munoti kudi? Imi semachief makamirira vanhu kana kuti makamirira nyika? Makamirira vana kana kuti makamirira vatungamiriri? Munoti kudi? Chokwadi chiripo, nguva haisi kurutivi rwenyu, asi history is going to judge you. Munoti kudi? Ndiri kutaura sevoice rakamirira youth, vana venyu. Handipo pakuparadza, ndiripo pakuvaka. Tanga tichireceiva intel nhasi kuti zvigananda zvakugadzira imwe inonzi counter revolution. They are trying to liaise nevanhu vane influence kuti vatange imwe revolution inodiveta vanhu. Nyika ino yakararama pakutengwa kwevanhu vane influence for 25 years. If we can trace the failure of oppositions, muchaona kuti we have got more than 25 years. Nyika ino echirarama ma-failures of opposition and failures of ma-movements anotangwa nema-leader. One of the things chakaita musiyano pakati pedu isu vana veZimbabwe tasangana kuti ngatitange chinhu chedu, nezvimwe zvakange zvichimboitwa nema-leaders vaiti ngatitangei chinhu chedu.